Guys, ndokuzewo nyaya yangu pamusoro pekusirana kwandakaita neMukomana wangu weBasa aindishandira pamba pangu. Ndiri mukadzi ane makore 25 ekuberekwa. Ndine murume ndakarorwa ndine makore 18. Ndikabvisirwa ndikachata white wedding. But chinoita ndechekuti kubva pandakarorwa ndakangorara nemurume wangu kawani chete pataenda kuna ana tete ndichidone kunzi ndichine musikana here. Ndopega pandakakushirwa nemurume wangu. Mamwe mavhesa kubva 18 years muna August kusvika izvezvizvi. Ndane 25 years muna June. Murume wangu haanozombobvira futi andishira futi aingondisiya. Ndaida andina kana mwana zvamunondiona. Ndingori munhu ndinongorarama. Murume wangu is a businessman, anoita zvemagold, anotengesa magold nekudindini. Munhu ane mari dzake. Ini ndinendobasa, ndiri manage. Saka zvinoitika ndezvekuti murume wangu ndikada kuti titambewo tibatane batanewo tiitiwo izvizvi anoramba. Anova anodzimwe nguva anoti ma first days aiti ndakaneta. Then vandaramba ndichingomuse munhu waane nyama mune mukadzi ndangoramba ndichingomunyengeredza ndichingomunyengedza. Then iye achingoramba achingoti kuguma anga kutoti ndikatongotangodaro aibva achitangopopota otobuda kana bedroom acho matatire. Saka zvinhu zvakatanga kundishungurudza mwoyo zvichinditya mwoyo kumakore akawanda ndichisiya kuti ndozvidi. And murume wangu anosiya uniwo akangoramba achizviita. Ndakamboedza kuudza ana tete nana mai. Vana mai vakaigadzirisa nyaya aingoti ndichagadzirisa. But hazvinanga nombochinja takangoramba zvichingoitika. Saka zvinhu zvaiva zvakungondibata mwoyo. Apa munongozivawo semunhu wechidiki anenge achirudochi nendichirudomboro nendichirudomurume padhuze pangu. Oraiti kana dai anga asikandisvira ake aimbondibata zvenani anga asikambondibatiwo kuzvinomboitawo vamwe varume vangobata batawo mukadzi iye maanga asikambodaro. Aingoti aingodya sadza nekudongobikira. Saka zvaitika ndezvekuti ndaingoenda kubasa asa kunditambudza. Ndakatanga kungoita stress nazvo zvichindinetsa. Apa ndandava kushayiwa kuudza nekuti hama dzangu nevese ndandavaudza but vaingomuudza vachiti tinochinja. Then madezi akanga akuzototi mukadzi anonyepa zvese zvaanoda ndomupa. Saka gaizi kuti ndibve pamurume ndize murume zvainetsa nekuti kumba mama angu anga akati munhu shingiriro uri pamurume. Saka zvakaitika ndezvekuti zvemurume wangu anga aine mari anga ari businessman. Pamba pedu tatine magadhi anenge ari pagedhi achivhura gedhi. Saka zvinoitika ndezvekuti murume wangu sezvo munhu anongotengesawo magodhi pakauya vanhu vaidotenga. Saka vauya vanhu akabva abuda nevanhu vayawaya but asara. Tasara kudaro ndakasara ndegamumba. Ndangotanga hangu kungofunga. Saka ndaito kumbotsvaira mbama angu ndapedza ndatanga kuona movhi. Saka movhi randaiona raitwa zverudo. Saka semunhu anga ane nguo yakareba asinombobvira adini asvirwa bechi rangu rakabva ratotanga kutovhuka. Nditone ndatototiswa ndatozwa damboro. Ndakambotanga ndichazvibatsira ndichizivisa chigumwe ndichidii but hazvakashaya basa. Sezvinewo kugeti kwakabva kwadini kwauya munhu. Saka apa ndandatobvisa bhurugwa ndangogara pasofa ndakavhura makumbo ndichisa chigumwe. Sezvinewo pakabva mukomana webasa akabva rugedhi akabva amhanyira kuyamba. Haana kuwana nguva yekuti akwasononga akangomhanya angopinda. Achingopinda akasvika kungoona ndakadini. Ndakagara pasofa ndakatovhura makumbo kudai ndotoisa chigunwe changu dai ndichichemerera. Atiba aone yeye apa ini ndinobechera katsvukira baba rine matinji akanyatsa kunaka akanyatsopeiwa mamwe rekuti ukarionewe murume wangu anga asinambonayewedzi wake but bechi rangu rinoyewedza. Zvakangoda zvinewo kati achingotarisa kudai kuti ba kuti adzoke zvakadi zvinhu zvakamuremera. Akabva angoti mama patofamba kutouya pandandiri paye. Ini ndakangoto semunhu akabva atoona mvuro yagadhi yakabva yatomukirwa bva yatozvimbisa bhurugwa kudai. Ndakabva ndanyatsa kutopera simba kunyatsa kunzwa mbokuda kutosvirwa chaiko. Ipapo ndakabva ndatoti tisasapedze nguva
mwangu chitoya utoni utoni shire atina kana kumboona nguva kana kumboite kana kumbo chentore ndima kondoma atina kumbotora ndio ipapo ndopandakabva ndatofamba ndobvandabvisira gadi wangu bhandi ngiye bhurugwa vandamubvisira ndiye shomu sare imboro yakati tswi kumira kudai baba ndati gadi yanga ine mboro iyoyo yakakura kudai yakazara yakandandatsinga ine musoro wekuti ndakaitarisa hana yangu ikarowa akandisira kudai kupinda kwayo yaitonetsa kupinda mbeche mangu zvakaita sendirikubviswa kumhanda ndakatora nguva akashupikana kuipinza mbeche mangu kusvika yapinda akandisira zvekuti ndakanakirwa akatikoira akandisvira akandisvira bvaatunda akandisvira marounds akatonyatsa kuwanda atunda semunhu anga anonguva asingadini asingazivi mboro ndakatoti ndudai rimwe round akandisvira zvekuti ndakanzwa kutapirirwa andisvira achindisvira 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 achingondisvira haa ndakanakirwa apa mburo yake semburo hombe yainyatsa kukokora beche rese hapana kona yanga risingasviki yaisvika every side ndakanzwa mwoyo wangu kufara apa sezvine apedzo ndisvira takangotarisana inini ndobva ndatomudzawo kuti ii watoita kwandinunura nekuti inini kubva ndirorwe nemurume wangu ndichine 18 years kusvikana nhasi natikuenda ane 25 years takangoratatiseka one chete pakandibvisawo mhandara pamwe pese apa hatinozombodini hatinozombobvira tarara tese saka iwe watodini watogona hako watodi wandinunura watofadza mweya wamwari saka chi iyo inini kana ndaane nzara ndichachingodini ndichachingogara ndichingodii ndichingodaidzeyo nekuti ii handingambogari nenzara ba mburo iri kupanze nekuti inini ekwangu baba haatodini haatozvidi saka guys ka inini nanhasi ndichirutongosvira nanagadhi pai pagedhi pangu ndikatongonzwa otodamburo ndotodaita gadhi otouya achitondisvira saka ndizvo zviri kutongoitika izvi chakaita kuti ndirorane nemurume wangu wandirogara naye inini ndiri mukadzi ane 25 years ndakange ndashayikirwa namama angu ndine 14 years ndiri form 2 ndobva ndakatorwa namai inini munin'ina wamama ndobva atanga kugara nenini pakugara neni kwaaiita hama dzangu handidi kunyepa munhu asina kundibvira andibata zvakanaka munhu akandishungurudza zvatakanga ndisingafungiri nekuti pakashayika mama vanhu vaivirirana zvekuti vanga vari close saka pandakatorwa navo ndichigara navo ndakafunga kuti pamwe hapana chichachinja ndicharamba kungobatwa zvakanaka asi pandakatanga kugara navo ndakaona kushanduka kweupenyu munhu uya akanga akundiiti kuchikoro pamwe pacho aitotadza kana kubhadhara fees yangu kana kuti mashoko chaiwo aindiudza ndichirarama aikwanisa kutondiudza zvinhu zvairwadza kuti iwowo kugara kwandiri kuita newe panapa zvatosiyana nemagariro auita namai ako kusisidzana kwamaiita panapa panotoshandwa kubasa kuchikoro unotoenda waita chii nechii but panguva yana kuzvisvika ndakazvigamuchira ndikati ndozvinoita unherera but ndakazoona kuti problem yakaramba ichikura munhu uyava akazotosvika panguva yekutondishungurudza zvekuti ndakasvika pakurama ndikavaudza ndikati mama inini kugara kwamakaita neni kwadini kwakwana ipapo pandanga ndafomu 3 ini handichakwanisa kungoenderera mberi nechikoro because hama dzangu kutaura chokwadi kana kuchikoro kwacho kuti nditi ndainzwisisa hapana chandanga ndichanzwisisa nekuda kweshungu nemwoyo wangu wairwadza nekuda kwemararamiro andaiita distance yandaifamba kuenda kuchikoro ivo vana vavaivapa mari dzemakombi vachienda netransport but inini ndakanga ndiri munhu aya wainzi ndo zviripo inini murume wangu akwanisi kuchengeta mwana asiri wake iwowo wotodini wototenda kuti takupa pekugara nekukubhadharira fees kwatinoita saka ndaingobatikana ndichishayawo neshamwari dzangu kuchikoro kuzosvikira mufomu 3 momba ndakaita decision yekusiya chikoro ndakanga ndatsvagawo basa pandanga ndanzwa kuti parodiwa musikana webasa inini mai angu munhu akandidzidzisa ake mabasa emaoko zvekuti ndakanga ndisingazezi saka ndakanosvika ndikanoshanda pamba pandakashanda ndashanda pamba paya mai vepo wandakanoshandirawo vakanga vasingashandiswawo namwari munhu aiva neutsinyi saka ndakaona kuti hazvina kuchinja nekuti pandakasvika pamba apa munhu yauya aindikonorera kuti ndosaka usina hama ndosaka wakazodzingwa pamba pawaigara nekuti ndakanga ndavaudzawo problem yangu yese saka munhu uya akabva atekafuti advantage achingondishungurudza kuzosvikira ndadi
ndati handoita sekweni ndopandaka sangana neMukomana wangu andakatanga kufambidzana naye ndikangoshingira ndichigara ndikati cherudai ndikaramwa kana kubva pano ndochienda kupi ndoita nezve shungu dzangu dzaida kusandira upenyu ndopandaka zonzwa rimwe basa randakawana remtax shop ndomandakatanga kunoshanda zvangu ndichifambidzana neMukomana uyu kuzosvikira ndasvitsawo 18 years Mukomana uyu ndobva akabvati ndakukurora ndakarorwa zviya zvaguys zvepressure zvekuti ndizorore nekuti ndakafunga kuti ndikanororwa maybe upenyu hunodini hunoshanda nduka nekuti ha ndakanga ndanetseka hama dzangu ndopa ndakanogara nemurume wangu uya ndagara nemurume takaita mwana wokutanga toita bva taita wechipiri wandina izvezvizvi saka problem iripo ndeyekuti murume uyu haasi kuchandibata zvakanaka rudo chairomba medu hamuna ende munhu yava anoita zvaanoda nemari yake ende munhu yava anotongondishungurudza futi zvekuti guys izvozvizvi ndambozvifunga ndiri ndega kuti ha maybe pamwe dai mai wangu varipo upenyu hwangu husina kudai kana kuti pamwe dai ndiri kuchikoro kana dai pamwe ndakaitawo zviri nani pamwe kundidzikisira kwaanoita nyaya yekuti handina chikoro saka ini ndakurudzira yangu ngokurudzira vanhu vanochengeta nherera vanochengetawo even vana hama dzavo vasina mari kuti ngatibatanei zvakanaka hama dzangu because imwe problem inosangana nomumwe munhu seyangu iyi ndikunyatsa kuona kuti decision andakatora yekuti ndirorwe dai kwekuti ndakaona munhu akaitawo okay neupenyu hwangu pamwe ndiri samwe nekuti inini murume wacho andakatopuwa futi munhu yava asina kana basa neni ende munhu ari kutonyatsa kuona kuti marriage yaika ndirungogarawo zvekushingirira semunhu asina kwekuenda semunhu asina hama nekuti inini mai vangu munhu ya akanga akashaikirwawo nemurume ndiri mwana mudiki saka munhu akanga achingozvigarira ndakangozvarwa ndiri wani saka izvozvizvi hama chayo handina ndinongozvimiririra zvinhu zvangu zvese kuti ndicheme nevana vamaini vangu ava vanonga vachitoudza mai yavo saka upenyu hwakandiomera hama dzangu saka kune vese vanochengetawo nherera vanochengetawo vana hama dzavo batanai zvakanaka kuti upenyu hwomumwe munhu hunge hwakanaka nekuti vamwe vanhu vanotambura zveshuwaka zvakatangira kuti zvakabva kupi nekuda kwekumagariro avanonga akaita kumashure uku pamwe pacho inini dai pamwe ndakawana basa ka kana dai ndakawanyatsa kuona munhu akaita kenini pakashayika mai ndandiri munhu aiziva chikoro zvakanyanya zvekuti izvozvi pamwe ndingadai ndine basa rangu ndisingambonyengereri murume kana ndisina hunapwa hwandiri kutambwa nevana vangu ndinobatwa sembwa pamberi pevana vana vangu pamwe pacho vanotochema vana vadiki but vanoona mabatirwo andinoitwa nababa vavo ende wekuchemera handina nekuti mai vangu vakafa mai vangu inini vandinovaziwu apa ndakangozvarwa ndiri wani saka ii guys upenyu izvozvo wakandiomera ndiri kushaya kuti ndoita sei ndomubva ndichiendepi nevana ndoitawo barei hama dzangu ndirikufunga zvekusiya imbai kuti nditsvage basa asi pekutangira chaipo nevana handina.